uyu murume uyu akachena anobata asi kumurume uyu ari apa uyu ane mhepo inomutevera mhepo panyama yake dzakachena asi ane mhepo inomutevera inomuita kuti iye mhepo ikamupfeka voenda kupi kuno murume uyu asi ane mhepo yake anofanira kudzoka sekuti abatsirwe mhepo iye kasingaiti hongu takafamba kutaura naofisa chokwadi ndakanzi ini ndine mudzimu wekushava uvhimi ndo uri kundipa kuti ndirambe ndichinongedzwa uchindipa munyama kuti ndirambe ndichinongedzwa muvhima takachavhima nyama kuti kana kuvhima mari umwe akuvhima vanhu unoda kuvakiridzwa performance yake rakaringa kukontrolewa rinokunyadzisa especially mashaya kuvhima wakanga uchienda musango uchindobata mhuka sitereki vanhu vachidya vachifara chikanyama rakaringa kukontrolewa urida kupota uchiita zviga zvacho zvinofanira kuuchita uchiita rinobuda rikanonangana nekutsvaga madzimai ndakanzi ndakagadzira chirugwi changu kuti anenge apinda muchirugwi changu achasangana nazvo chirugwi changu ndakagadzira kuti munhu anenge apinda muchirugwi changu asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody kuenda kwepoetuko overspeed ava takasvika nawo muna sekuru varipo hadaresho vakafamba sekuru avo uyu murume uyu akachena anobata asi kumurume uyu ari apa uyu ane mhepo inomutevera mhepo panyama yake dzakachena asi ane mhepo inomutevera inomuita kuti iye mhepo ikamupfeka voenda kupi kuno murume uyu asi ane mhepo yake anofanira kudzoka sekuti abatsirwe mhepo iye kasingaiti ndatenga ane mhepo inomutevera asingazive iye inomushandisa panyama yake akachena asi pane mhepo inomutevera uyu murume zvizi pamberi apo tichaumba kunongedzwa kwakanyanyisa wakagutsikana here murume ndike chitatu kakuchifamba pamusoro imambo pamusoro mapungutano hongu takafamba kutaura naofisa chokwadi ndakanzi ini ndine mudzimu wekushava uvhimi ndo uri kundipa kuti ndirambe ndichinongedzwa uchindipa munyama kuti ndirambe ndichinongedzwa asi inini handina uroyi ndabata pamusoro pababa ururangazire pakatangira nyaya yedu iwe ndokakumhangana dare rinoero uchitaura kuti uyu ari kundikunongedzera uroyi handizvo right shaka rako reuvhimi wewe majeka ratsamwa manje nekuti wakabirwawo kudzakwe iwe handizvo ratsamwa majeka ndobva rakubatsira kunorova murume uri kuwirira nazvo here ndo zvakaitika chaizvo aiwa ndizvozvozvo because uyu ari kunzwa iwe uchitaura iwe hauziwe asi voice rako riri kunzimwa neuyu nekuti akabahukudzana ndizvo saka usarambira shanika iwe ngoti kana mhepo yakandishandisawo ndinoti nokuti ndakandagumbukawo mhepo ikateverera zvakaifunga inini nokuti wabvuma kuti une mhepo inokuteverera inokupfeka iwe yeuvhimi muvhimi atakachavhima nyama kuti kana kuvhima mari umwe akuvhima vanhu izvozvo pakutanga kasoakuza murume ndikuona unorapa here zvikadzaiwandikazvo asi wembovhima vakati maiso shave rako rakuvhima vanhu chavhima saka ndozvatirikutaura panapa kuti iwewe chikumbira kuti kana rakadero ragonza wazvinzwa chiheguru ragonza rakuda kuchitairirwa kana kuti kunoriomberera kuti iwe ngatifambe takadai siyana nezvizvizvi nokuti uyu akurwara nhasi wamukwera muno mamambo kuti ari kundinongedzera iye ari pachokwadi pamusoro shavi rangu ini ndereuvhima handiti saka runoenda mune mutorwa shaka risirako nderako here ndiri hama yangu aiwa ndiri hama yako hama yako hazishavi mudzimu iwewe munhu ari kukutevera ndini ndisiri hama yako ndini ndiri kukushandisa ini ndisiri hama yako ndoshari wabata
Saka iwewe ndikabva watsamwa manjewo uchiridza tsamwa pamusoro pababa ndotaura kuti mira ndakumugadzirisa kuti wofarika ndinofamba newe. Saka urikufadzwa ukanishandira kwewewe. Saka uyo akauya akakunongedzera iwe ukati handi kwamambo ndotaura. Saka rachida kuti rizosutswa muno rasutwa rasvika manje warinzwa. Rasvika vachida norenikira ndoro ukavati iwe dzikama iwe siyana nevana vevanhu. Bozi akuda kupota zvichibatana nevanhu manje. Zvinonzi zvine nyama nemari asi rakubatana nevanhu. Iri akangana nababa. So ndopati kuedza kubvunza kuti ushavi rangu rinobata vanhu pane kuti ribate vana vangu kana kuti hama dzangu. Ndakazvibvunza apa tingapedze dare nguva because sekulawa aisekoinoimba nabhozi wati achikwata zviri murume mapinduro ake ndiyaya sekuaita vati no iwewe ini manonzi makope shave rinosvika pahomwe ini ndiri homwe eshave yemudzimu iwewe hausi homwe here shave emhepo zvikanzi ndini kose asina kunongedza vamwe shave ichiwa pauri waivhima kati zvikanzi ndaibata mhoka asi maso shave riri akaenda kupi wanu rikusvikira paani pane wewe asi iwe miri wako kwachena auchakabasi shave iri rekuvhima riri rakukanganisa pamberi apo ndaona uchaenda kwamambo zvakanyanya deo munhu wadzoka futi kupi kuno tibvise shave iri kasunga riri rinotungamira pamusoro iwawewe amini kanchipinyepera musoro ndotenga ofisi. Ndo panyaya yaita kunge yafanana nenyaya yabva mukutaura. Inini nyaya yandakavinga kuno ndeyekuti ini ndiri kunongedzwa uroyi. Handina kunzi shave ndori kunongedzwa uroyi. Ndakanga ndichiti ini ndiri kupomoka. So ndo nyaya yandakavinga kuno. Shave chii? Shave mudzimu. Ayo mudzimu unosvikira pamunhu. Mira shave mudzimu. Shave ndiwo uroyi. Zvino mai vakati ini ndikauya kwauri iwe ndichizoroma handiti handisi kutenga mudzimu kwauri ndikutenga shave wazwa. Asi shave rakanzi ndereuroyi here andakabvunza pai pakati kwete asi reuroyi ndereuvhimi. Ndereuvhimi saka unovhima uyu ndopandikushandisira kuti shave rinovhima munhu rinovhima rinopanduka kataurata mhuka uchabatika ngatiita kuvanhu zvakanaka. Ndakamboitawo kasechi kandikaita panyaya yemashave iwani zvazvinoita manje kana une shave rekuvhima ukavhima takabata nyaya yekuti rinoda kutokontrolewa runoda kuvakiridzwa performance yacho rakarega kukontrolewa rinokunyadzisa especially mashave ekuvhima. Wakanga uchienda musango uchindobata mhuka stereki vanhu vachidya vachifara chikanyama rakarega kukontrolewa urega kupota uchiita zviga zvacho zvinofanira kuuchita uchiita rinobuda rikanonangana nekutsvaga madzimai. Madzimai uchienda kunopara mhosva dzakawanda kumadzimai evanhu kana kutotora madzimai akaita sei nekuti kuvhima ndopana rinogona zvakare kuzopfachukira rakanga risina control kuenda kutoti shave rikutouraya vanhu nekuti kuvhima unotobata kabadzayo kuti utsvaga mushongazo iwe wanga usikagona usikatogoziva kuti mushonga unobata wazee utobata utonda uchitonochera ishave. Saka shave rinoda control. Saka iwo manje kana icho wati waimuvhima but ukarega handina kurega uri kuvhima machira ndinayo zvese ndinacho unovhima here iwe ndichavhima mhuka manje saka ndizvozvozvo kutaura zvinotoda kutogara zvichigadzirwa aidha unoriburisa robva pauri zvachose kana kuti upota uchiri control handikuona iwe unonoitiswa zvinhu zvausingadi zvausingazivi ndizvo zvizvaukaita ndamudaro mambo kuti nenge ndimbatimborodza munhu nasikuru inemunemo ndishave aifanira angana nayo pasi urigadzise kufuro asaka zvitadza chaverevhurese achienda kumhuka lakuita uchi ndamudaro mene mamuri saka pobata
iwe hauna mhosva asi shave riripo pauri ndoriri kuitisa zvausingade kutaura zvokana tapira pamatare manje hatigoni kuti shave uyaumira apa iwe shave iwe muridzi wacho homwe yeumira toti shave takutongana newe nokuti hatirione totongana nemunhu anoita totongana nemunhu ani akaritakura ndiye ane mhosva. Kana mondoro chai gombo remondoro chai rakapara mhosva harigoni mondoro chai semweya haugoni kunomira mukoti chinomira mukoti munhu anogarwa nechi homwe yacho. So ndoda kuzivawo mhosva yandakapara ini panyama yangu ndeyekuti ndandakagarwa nemweya weshari shari ndo rakagara pandizi ndo raka noti ini kare iwewe hauna mhosva ndowakamhangara kuti uyu ari kundinongedzera saka mhosva yako ndei? handina mhosva ndo pandiri ana mhosva. Hauna mhosva iwe chimirira zvotevera handiti nokuti wakuaaka mhosva yausina dei ari uyu akamhangara ndemuza kuti une mhosva wakaroya manje iwe ndowakamhangara saka hauna mhosva yaunayo. Uyu ndiye angatochema uyu angatozokwira dare kuti wairamba kuti wakandiroya ko wabatwa sei. Saka iwe chimirira decision chakunedza mubvunzo nganguri kuti ndine mhosva here kandakarunanga uroi wakandambouya ndiyakauti wakati ndiori kundikwadza ndokundiroya saka uri kuti kudi sekusarwa wakaitwa manje yawangori uri kuti kudi wainaka nani ndo pandinoza kupikisana napo kuti ini handina chandakabata pamusoro pake kana andofunga ofisa wavakaudzwa kuti ini pachangu panyama yangu handina chandakabata funga ofisa wana makore mangani kubereka? Ndine 54 years. 54 years. Yes. But utazobata zvotsanangurwa kunzi iwo shava rakakugara. Saka kana shava rakakugara iwewe anotokeswa ndiani? Shava racho here kana kuti iwewe? Rinotongeswa parakagara. Chete. Saka zvakuramba uchibvunza tosha kuti zvinoda kuti mashakanizikisa nganga yega sokunyepera yakamudzimabvunza mukuita kuti kushamari mhepo iri paone shave rinogara iwe ndiwe homweka ishave rinouya kuchigara pauri roenda handisika uye akagutsikana ati ko ini ndimhosva pakanzi iwe ndione mhosva bhosi iwe shave takubata ndiri kuzinda kupi kuvanhu enda apa usitovatanga ausitovatanga kuti shatobuya shave kasingaride kudzoka kuno tiri bhisi uye uri wega chava tiri bhisi kuti sisa kunongedza pamberi kunongedzera muwanhu apa ukama hwenyama asi pamberi apa zacho manje nyaya ndandafunga tichakuzvongotoka nokuti ndinomhangarekera ndandafunga kuti uchazvipa decision ndosaka ndakauya kwamuri ndaiti kuti ndine urombo utokumbira negerero mumaoko kana usingade kuzvitaura iwewe imbirwa panapa shau racho riwe riti ndine urombo anoda rimanjitiyayo ndiwe kamuridzi wacho uri kutafura. Aiwa, ini chandingataure makurukota naishe chekuti ini ndanga singazive kuti ini ndine shave rangu rapfachukira rikuenda kune vanhu. Ini ndaikuti shave rangu nderangu hariende kuna vatorwa rinoenda kune vana vangu. Saka ndakatozozvinzwawo ipo kuti shave rangu riya riya reuvhimi rakuchivhima nevanhu naasingazvizive. Kuti dai kundaizviziva ndakasingauye kuzomhangara ndapumurwe. Zvino handina chandoziva kuti ndinoroya. Nakuko zvino izvi wakuziva ende uchiti kudii nakuyo kune uyu ndinomuti kana zvakabuda taura sekurume mhandi zvipere apa shane rangu ndoriri kumuroya. So indakuidzokera kupi kuna sekuru kwekwe kuti ribviswe pandiri rirege kumuroya. asi kutenda kwasekuru kuti ati uyu akagara pauri kuti chinaye uyu ndozvazvandikuti ndandisunungure kuti pronounce uda kuti baba vakutaurire
ndataura kuti uyu ndisere wangu ndandiregerere nokuti shave rangu ndokumuroya handiririzvo inini pachangu panyama yangu handirimuroya shave rangu ndokumuroya ndisiri inini saka ipapo ndandisununguri ari kuramba achiti ndisiri inini kuda kuti timubatsire munhu ano kana rasvika shava anobata badza unoshora mushonga ndiani ina handichere mushonga aiwa kana shave rasvika anobata badza ndiani kunochera mushonga muridzi weshave akagarwa rishave rekurapa saka kana vanhu vakauya kana vanhu vakakuona muchuru uchichera mushonga vati vanotaona aiwa waona ini rakagara taona Johnson ari mushuru ari kuchera chi mushonga saka ndiana kuchera mushonga ndiJohnson saka zvatofanira zvavana haugoni kuramba uchiti inini shanga ini ezif shanga rinenge rakamira iyo ukamira uchiriona uchirimonita kuti uri kuita basa rara shanga rinenge riri pauri iwe ndiri kuita chi ndosaka uya aiti ndiri kuona iwe handikandidzini aiwa zvikuenda muenzaniso chete ndosaka uya aiti ndiri kunzwa zita rako iwe saka wataura kare kuti hani nourombo shandisi kuda kuti urape kudzokera chekuti shave rangu raita ndine urombo nezvakazviitika seri asingazvizivi saka nyaya yako hombe ndekuti uyo achiri kurwara anditi toita sei inga tochidzokera kuna sekuru kwatakaenda kuita kuti shave riri pandiri kana riro riri kurwadza semataura acho zvakaitwa ribviswe kukurwara kwake kana riro richimurwarisa zvinobva zvabviswa nokuti nhasi handinei nekurwara kwake shave ndo rine chekuita nekurwara kwake saka kubviswa kwaro unoziva kuti uyu anopora karenemira iwewe wakatema bembera kuti akapa huku dzangu umu andona hauna kutema bembera akapa huku dzangu umu wokuemeni hauna kuenda kunanga hauna kuti asi wako wakagumbuka chino itofamba zvokutaa kuti wo ndipira huku dzangu inini shave rako katimira ndikubatsira ndize saka izvozvi manje kandopara kuda kuchinoudzwa kuti vanhu vayasiyanai navo usati waenda ku nokuti ukandoribvisa rakabatwa kuti rinongobva richingwariro wauyu richibva ratama richibva raenda ndo wakapika ndakapa huku dzangu ngaitese wabata shoko rangu iwewe unoregerera ndakuregerera zvese zvakaitirana kana nyangedeuno wakatora zvipfuyo zvavo nyangede wakaita seka handakubva kuti mhiko yangu yandabisa ichambokuvara umakotaura nemurombo muno mangwana mungu akafa anditi but kana ukataura zveumumwe mati zvaunotumwa neshavira kwewewe rinoregedza kana raregedza wochinda unoribvisa wotogara navo zvakanaka because uchamhanyirwa nedemoka uyo anotadza kubata ndikozairwara pana achakubata obva kutema izvozvo zvakataurwa kuti kune vamwe vachauya kumashure futi vachizviona kazvaduka vachikunongedza iwo usina mhosva nekuda kweshave rako iri ucharambochinongedzwa shoko rakabatwa uchitanga kusunungura kusho yakati 2 hours achipindura hauna mhosva asi shave ndiwe uri homwe takuda kusvika kumagumo unoda kunzwa muno kudari kuti kuita sei uyo ari kurwara zvokuregererwa tazvinzwa shamwari undiregerere usaya sera zvakaita ndisingazivi tazvinzwa izvo kukurwara pamusoro yemudare funga kune kwatakatanga kuenda ndakabatwa ini ndichinzi ndakagadzira chirugwi changu chehuku dzakabiwa so handizivi kuti sere vangu ava kana vakabata chirugwi changu chehuku dzakabiwa 38 ivo ndo vangakwanisa kutaura kuti sure ndakabata chirugwi chenyu chehuku angakwanisa kusunungura nokuti pandakaenda ndakanzi ndakagadzira chirugwi changu kuti anenge apinda kuchirugwi changu achasangana nazvo
chirugwi changu ndakagadzira kuti munhu anenge apinda muchirugwi changu ichi muchatonderere vakanga vari muno sorry handiziva vanga vari kunditaura muno nditi munomu kozeuyo anenge akagadzirira zvinhu zvake nomamuri uyo anofanira pane zvaakabata iwo bvumba iweyo ndimona asi zvakanokudaakudya ngezvinhu zvakapfauka hapana chawakadya chingave chakabva kumba kwababa mubvunzo wabata ari kuti ende ari kubvumana nazvo kuti chirugwi changu ndakaita sei ndakagadzira kuti kana pana akasvasvanira pahuku dzangu anozotatapura nazvo anozwa iwo wazoya pachiti ndarwara saka ari kubvunza kuti iwewe ndiwo wakadyara huku dzangu ndikurape handitizo chete kana wakadya dzakauya neshamwari yako iwo kana hama yako iwo haube asi akanotora zvakanobatwa mambo zvakanobatwa kwatakaenda kana apurisawo vanga varipo zvikanzi mwana wavo ndiye akatora huku dzangu zvakabatwa ikoko akatodomwa nezita rake saka ndopandikuti zvimwe anga ana baba vake aiwa zvitoiweyo wozinawo yako iwo ukatanga kubuda pachena kubuda pachena iwe uya yakurapanura anoziva kukurapanura aigara kuseri kuti chienda kuseri kwatisingatomboziva kana ari munhu wacho anomuzivi madenda kuenda itozviitwavo pasi badida riroroka pamusoro iri rakabatwa wanga waripa ine umboni zvitauro zvakanzi ndofunga zivarira ndaikura tina kusopedza nenyaya yekuti vakanga vatanga kunaka baba zvanga zvazvitsanangura ukufamba kwatakaita zvinhu zvandakamaka zvishanu zvichibvunzwa baba handisina kivita ndakarerekera baba vatokutanga vakanzi mauya nejira rekwamama machimimi muda kuubaya mamukulana unyemba here kana timunyembera idavirayi baba vanokudavira akasevedza zita remwana akafa iye mwana aichengetwa nababa anove stepson amai vakatanga kuchema vakati ari mwana wangu vakati chinyararai munomatara muchemo vakazonzi baba ivi ndiri kuona nezuro makamuri kuti baba vakati nezuro masvikiro vakati tiri kuona tiri gezi dzakasusirika makongo uri kuti baba vakatenga vakati ndanga ndaenda kunobvakacha vakati kwanga waenda kunobvakacha kune n'anga yaukaendera iriko ndeyekumanawo uri kumboziziva here akati nandisingazivi tichibva ndamaka ava vakanzi vari kufa vari kufira kuchengeta mwana unokuti mudzimu wacho wakazotaura kuti ndiri kuona mwana uyu anenge asiri wako muruu akati aiwa ndiwe mudzimai kanzi ndo zvakakufira zvakanaka ini ndachida kuti tida kuti tipedzwe nyaya unoziva handikune zwi rekuti kurapanura kana kuti kuroyonora kaka munhu anoroyonorwa kana achinga apupura kuti ndini sei tiri kusvika ipapo patiri kutaura nezvi asi toda kumanikidzwa
seti kusvika ipapo uyu abvuma uyu zvakaonekwa kumhepo kwavamukaenda kuti akagadzira chirugwi chake iye ari kuzvibvuma akagadzirire chii munhu akatora huku dzangu idzi ndinotoita sei vanonyai vanhu saka nyaya iko ndeyekuti iwo wakati handina kutora asi uchinzwa izi rake zita rake uyu iye akagadzira chirugwi iwe kuti handina kutora isu kuzvikochedzwa zvinenge zvekaukama vanogona zvinenge zvekaukama kekuti kuti ugone kurapa nhukaiwe hunge uyapudzurura chii makona ake handina kutora asi tikambobvunza vabvunza tide takatora nevamwe vaifamba nevana saka zvaizomoya tungwa tokwandiro vamweso vakadyawo tadza kubatika pamusonga iwo una kumbogara nemwana wekutaurwa ari kubuda pasi auna kugara naye ndaitogara naye kufira nyaya yemwana wegara naye ari kudzidi akaenda kuti uoneza bvuma akura panunu tiri pamusoro kana zvataurwa nababa mupurisa watakaenda nawo muturikirira aiturikirira funga ndingakwanisa kuwana one officer ndikabuda naye panzamba tomufonera utsananguza zvakatsanangudzirwa muchaona zvekupesani zvitaurwa baba aizvozvoti izvozvizvazvitaurwa namba dzake itsata kusvika kumagumu tikuda apa orai chete kana uchigara nemwana ari kufungerwa musa unozvirambire iwega kaunozvirambire kana ane mhosva dzakapara dzabatana newe waishanda baba uba kuti matanda ehungu yakatowanda zvokuti hungu tainotoreio anabvelaia upemuba aiwa kana aitorawo pachinotengesa muziva se aiwa mwana weini kana aitora kumba kwaaaanewachajakapa huku vakauraya mwana wangu komwana wenyu kana aipinda kwavakateyava kudanga kwavanhu achinotengesa kusaidi unoziva sei baba kana vachinyara kutaura chikwana vanogona kutsvaga munhu wavanotuka inotaura nababa kuti baba vasununguka zvakatakuclose nyaya yakapinda kudare ndeyekuti imi maiti ndanangwa chi uroi handitika ndofunga makapindu handitika ndo nyaya iri yekurwara kwake uyu yakazopinda kuti ndiori kundirwarisa riri pati imi ndimava mhangara chi nyaya asi mazotsanangurwa zvabuda zvakadai zozotsanangurwa muti pamukawana inapo next thing yamakuti makunobviswa zvamusingadi handitika izvo hamuchazvida izvo uyu zvokuti ari kurwarawo kutombomubatsira kuti agone kuita sei kupora ende mama tobuda pachena kuti ndogona muita sei but kana pasina isu tatonga nyaya yekuti imi mapindurwa makaenda makatopindurwa tapedza nyaya mamukumbira ruregero kuti ndino urombo handitika asikazivi kuti ndo shari rangu kana achida kurapwa uyu yaimwe stage kana achida kurapwa yaimwe chachimwe chikamu kuti haindini pandapindura zvakapoti kana Iko nyaya baba situoku